Kumpul itu dengan syawal. Kalau disebut ini banyak orang yang lain. Ujian wajib. Normal. Ujian wajib. Garisan aja ini. Uim garisan. Na uji inya ndufunga mashuro da gresi drabanya yayi da sabu matongo ya kambo ndandi saka sabu ninge ba lipanyo mas saka vanofana kuya pato awo buda to sabu matongo yawo ta buda darani dale sabu ya uchitsana ngore ya matongo ya kaita kuti ndozwa zvatawe pakati vanhu vajira kana kuti kwete funga ndokuti tigonofamba nenyaya inonguva kuti Sabu ya betul. muyungu dai basi Ayo, sabu kan bahasa bos ni 5 minit kau. Sekretari anakku ya enda kufanya Coba ya. Sungguh kisunze ngo ruji ndendo fika na isho wangu Ambo wakafanya. Ukuza kuti ini mulindwe makaitonga makaenzanisa. Mungachipere nyaya ikupomewa murumoyo kuti makaitonga muchitudi simazirenyi misasabu. chokwadi mumwe akauya kumba kwangu nyaya itakaitonga musi wa 28 November tichitonga nyaya iyi kana vamwe vacho vaitoitaura nyaya iyi vari musabhuku tsavo ari munhu aitotonga nyaya iyi ichitaurika takabata murume uyu aine mhosva kumhangara kukakwaita mhosva yake manje murume uyu tambata nayo pese apa airambaramba Tauraya kuti mhosva nakabata naye ndeyekuti kudii? Mhosva yatikambata naye ndeyokugara nomudzimai uyu tichitaura naye pese apa airambaramba papaipai ndikati iwe murume nyaya iyi yauri kuramba izi tichiti uno mhosva pano saka isu panapa tingakumanikidze kana zvakadaro nyaya yakuenda kwamambo iwe mukomana nobhedha uyautore tsamba uzienda kwamambo zvinenge zvinewo nguva iyoyo murume hazvina kutora nguva ndobva ati aiwa zvisuwa ndakakanganisa kana zvakadaro regai ndimudini ndimubhadhare mbudzi uyu murume haana kubvuma kuti abhadharwe nembudzi akati nyaya yangu kwete kuti ndibhadharwe nembudzi ini ndotoda mombe ndikati sikero yomombe manje inini munomasabhuku ini nandi nyaya yako yakutodawo kwamambo kana zvakadaro ndakutokupa tsamba uende kwamambo ipapo ndakabata foni yake murume uyu nopushi zvikanga zvabatiwa nouyu kwaakanga amuwanikidza aine mukadzi wake ndikati handikupe foni yako nyaya yako isati yaenda kwamambo zvinenge zvinewo murume uyu ndokubva auya nomari achiti ndazowana mari yembudzi iri $25 mbudzi chayo inotsika 100 ndikati ndoyawawana right ndipe kuno mbudzi yacho ndati ndonenda murandu 25 chindipai foni yangu zvino ndichikupa foni uyu mudzokadzi ari kuti inini ndiri kuenderera mberi ndiri kuda kubhadhawo ndoda mombe
yeyo manje ndokuchitini ko achada kuenderera mberi seku zvapera kandamubhadharaka mbudzi 25 ndikati naye vesakanga aripo inhenda murandu shamwari uyo ari kuda mombe yake yaukabhadhara yaukamutadzira ungaji ndopakaperera nyacho Jadi mungkin di Islam. Jadi bisa saja kalau pang, itu pada Islam ini. Marangan kumpul setiap kali pas. Kalau pas kamu besar sasabu, apika paman sudah cukup ambil pacangamini, nama, undang cipo ini kalau buka di pasar dulu ini, manzio karena cuma cungkiro yang makaitannya ya, iwali kalau punya sana peraturan nama kasih. Ndaki pesa kasa kushiki. Chandoziva ndechekuti sabhukushongedza vakandisheredza. Mukomana uyu amang'ara nyaya yake kwasabhukushongedza. Akanga aine umbowa, akanga aine foni nepushi. Nyaya akamang'ara yakanga iri yekuti yatorwa mukadzi naNeva Kachiri. Takabvunza Neva Kachiri kuti anoziva here nezvepushi uye foni iyoyo, akatenda kuti zvaiva zvake. Mukomana anonzi Nobert uyu akanga achitsanangudza achiti Neva Kachiri ndakamubata pandaikikirisana naye achida kuedza kutiza, ndopa akasiya foni nepushi ndokubva atiza ajamba akadeni. Takazobvunza zvekare Neva Kachiri kuti waitizei, akatsanangura achiti ndaienda kwakanga kuine munhu wandakanga ndaperekedza kuno akanga aendera mukadzi anova munin'ina wemudzimai uyu anonzi Godhi Mangarangara. Ndiye wandaenda kunozivisa kuti kune vanhu vari kuuya muno mugadheni, ndozvandaitiza, ndakanga ndisina mukadzi uyu. Sedare takaedza kusera nyaya iyoyo, tikaona paine upenyu hwekuti Neva chawakatiza iwewe uchiziva kuti hauna mhosva chii. Neva ndobva azoti ini changu chandaitiza kuti ndiri mugadheni nevaridzi. Sedare ndakazoona kuti Neva ane mhosva yekusiya zvinhu zvaakanga ainazvo izvozvo zvaakatenda kuti ndezvake zvikabatwa nemurume uyu. Saka dare panguva idzodzo rakazopa mutongo wokuti nyaya yevakomana inofanira kuuya kuno kwaChangamire, uye mudzimai wacho aripo, wopupura mudzimai ndiozotipa upenyu hwekuti akanga aripo here panguva yacho, nekuti Neva airamba kuti mukadzi uyu akanga asiya. Ndomazvira anditi Baba vadeki muri kupomerwa mhosva yekuti pakatongwa nasabhuku makaguma mhosva yenyu mukatisanira murauno kuti shuwa nyaya yendiriziva. Apapo ndoparamba nokuda kwokuti iyi nyaya tikaipedza mudare ndichitaura kuti handina kunge ndaandiro mukadzi iro pasabhuku. Saka zvadaro ndozvokuti ava vakazonditi bhadhara foni yako kuti tikupe foni yako sabhuku shongedza nevanhu vavo komiti yavo. Ava vese tanga vasipa tasati nekomiti yavo chete, to pakaperera nyaya. Ini zvokudzinda ndikabvuma mhosva handina kunge ndakabvuma mhosva changa. Ipapo kabata uyu Nebegi nemuzobatira mapushi mukakitana naye uyu mukadzi uyu angarubi angari kwanga kutiza Amai. Amai. Avarume venyu vanga pavaigwirisana nomunhu imimi munhu mushinge munavo pamwe chete. Ndandisipe vari kutaura zvokutandibata iyo pavakabva kugadheni vachizouya kumba kwatondora ndakatorara mukicheni ndinetwanga tonga ndinato ndichitoona mavhiti akatouya akataura nini. Iwe chamani wazoenda kumba uyo mukadzi wakomwana kumba ndakazomusvikira kumba sezvanga atiza ndichikikiritsana nawo.
kusvikira pamavidhiyo. Alafu nyaya tukuona pana Avo vakazomira wavo uyo kuputira apa kuti ndini ndanga ndakabatwa mugadheni. Akazoyawo kwenguva yakadi, akazotora nguva yakadi uyu akatodhonzwa gozi asati asvika kumba. uyu paakapukunyura achitiza ndikava ndabatwa nagodhi mangarangara kuti ndisadzingirire uyu munin'ina wavo ndanga nagodhi mangarangara havana kutiza. Pamutaura apapo ndenazwa kuti uyu aidzi akatiza kuti aende kunoudza godhi mangarangara kuti kune vanhu mazvinzwa ndiri ndizvo here iwenewo tova uchienda kuudza godhi kuti shamwari tiza kwauri ikoko munhu right waimuti atize anga ane mukadzi womunhu here kana kuti anga ane girlfriend rake aiwa indaimutira kuti atize tikuvatiseifu mukadhi mangatika handiziva hangu ndati waimuti atize kuti murume mukadzi waamira naye asvika here kana kuti tizawo zvamuri kuita zvenyu nepfambi yako kuri kuuya vanhu aiwa kwete ndendaitomutiza kukuyawo vanhu iwo wanga uri mugadheni rani gadheni achiri mwana wacho anga atidedza wachiri nemukomana guru mangarangara anga ari kure zvakadii negadheni anga atori parei anga ari mukati but anga ari kure anga ari neimwe kona abereki iyi nyaya inoswera ichitenderera inyaya iri pachena ende gadheni ravana ava harisi parefu zvekuti uyu angatadze kusvika pamba pavo nenguva apamboita kana 500 meters away kubva pagadheni papo paitikira zvinhu izvozvo. Saka kumudzira kuti uyu kuda kuedza kunzvenga nomukadzi uyu nokuti murume uyu anga asiyana nomukadzi wake kunosvika kuti zvatikanzwa anga anetsana nomukadzi nobva aita anenge arongedza pasina 3 days mukadzi unobva mubata ari mugadheni ende shuwa zvakutaura kuti uyu munhu akabatwa ndo zvakataitika kuti uyu akabatwa uyu nokuti anga ari 1 haana akakwanisa kushedzera kuti kunobata chii mudzimai wangu uno akangobata munhu yeye ari 1 ari gurupu revanhu hapana zvagone kumuitinisira nenyaya yekuti vanhu vanga vakawanda ezetimu. Saka kutaura kuti uyu mhosva yake akutoziva kuti ava vanogona kumutsigira munin'ina wake uyu anogona kutsigira mukoma kuti haana kubatwa asi zvinhu zviri pachena kana mwakutaura isa kuti todro utaura pakataereka hazina chinobata iwe unonzeyani kachiri ukubatwa nemhosva yekuti wakabatwa mugadheni muvanhu wabata mapushi nyangwe zvazvo amai vachiramba kuti ini handina kubata ka iwe haungasvine munhu asi nemhosva yekuti iwe wakabatwa mugadheni wakufungidzwa kuti iwewe ndiwe wainga nomukadzi wangu ukuinzwa nyaya yacho ipapo ndikupanza but inini mai ndoparamba kuti inini mukati ndikatounzwa unzwe kachiri karikaunzwera unzwe ngekubatsire nyatsounzwisisa zvirikuedza kutsanangura ndizvo hausi kunzi iwe wangu nomukadzi uyu mukadzi uyu ari kurambira mhosvo ari kuti iwewe haakuzive ndo chinhu chokutanga tu ungosinaye ndo zvaari kutaura mukadzi uyu asi nyaya yekuwanikwa mugadheni midnight wapabata right saka chienderera mberi apanzwisisa saka ndo pakuti iwoweka ukubatwa nemhosva yekuti wakawanikwa uri mugadheni revaridzi risiri renyu iwe ndokubva wada kutiza uyezve iwewe wacho waigarira waisvirana uri mugadheni muchitizai akanga ari mwana wako wawaigarira kuti yasystem kayagara ichitika kutora vana vanhina sei uchigarira saka iwe ubatwa nemhosva yekugaririra wakashirana nomwana wovanhu nyangwe zvako mukadzi ari kurambira kuti chisvika asi une mhosva yekuti wakabatwa mapushi ako ndakazobatwa iwe nefoni iwe wakaziva kuzitsikinura uchara kuti ndikaya kuitsikinura nengani ndikubvisa nenda murangu kuradza kuti shoka ndishowa makandibata ndine mapushi mugadheni mupi waisa nyaya nokuti isusu hatidi kutipe uya kutirambira mukadzi wako akurambiwa kunzi akuramba kuti inini ndakanga ndisina chikomba
andilika saka nyaya yetu kusikirira asi dare raona kuti iwewe une mhosva yokuti iwewe wakabatwa mugadheni risiri wakagarira mumwe mukadzi achishviriwa asiri wako akatoita nemendera yekukona kuziendo kukona mambo bapfise mutombo oda sinere venyawani topa changamire babe judgment adzwanga watuda mutoganiwa angati aruda mombe 4 right murume ubaronoona kuti wali mugadheni mumuzikatira zisirako ende wazokutiza zisiyafona ndizi umbono kulikatira zisirako waizoite mugadheni uchitiza munhu usitanga zvanaye saka kura kuti iwewe ndowachikomba chomukadzi kunyama kurambira kozi vanenge vachitya chisodzi varamubhadhara mombe 2 chakambere vanodzikisa mutongo kuti anofanira kubhadhara mombe 2 nechikonzero chokuti akawanika mugadheni risiri rake iye anohumbawo mapushi akabatwa ko aitei mugadheni imomo iye pakati pousiku saka chakambere vanoti anofanira kubvisa mombe 2 Sly Media TV, building bridges.